Yo man ninja, chile mse skill recipe chinja. Fire master, yo ninja T. Broadcast rhythm. Cricket da da, Nandy fire master, yo ninja T. Man ninja, Yakumango machalo kega zamana bugeni. Usiku kana makseni, andina ninja. Skill recipe chinja. Young Igwe. Wanaroji manya dina vibaya Pako pira moto kunge bana rege fire Atize katire kutonza waya Taka karanda matipa kujitato fire Andina ninja T, vachafunza kuti chi vachafunduka kunge varowa nemuzi patino imba tichavasiya vatisi kunyara muromo kunge masese Api fire ndakava udza handibatike pati iyo vanoshowera ndikundike vachazonditsvaka pati handiwanike pifaya zvemangoma zvandipanike kuti manya pati bigi inini pachiriki fanika peni yaninga pere ingi chedambiri kutodarika ana ningi vachatofunga kuti ini ndini riki Wanaroji manya dina vibaya Pako pira moto kunge bana rege fire Atize katire kutonza waya Taka karanda matipa kujitato fire andina ninja T, vachafunza kuti chi vachafunduka kunge varowa nemuzi patino imba tichavasiya vatisi kunyara muromo kunge masese Vachachamsikata kudira kulangosta aizinyore kubatika pamaposta iwe manexi fambisa ngoma fasta muno studio no time to waste maninja nemoto tachinja musambo vanonaro vese tovadzosera kusango kusi mudanso katisu ana mambo maninja pepe tachinja musambo Wanaroji manya dina vibaya Pakopira moto kunge bana rege fire Atize katire kutonza waya Ndakagaranda vatipa kujitato fire andina ninja T, vachafunza kuti chi vachafunduka kunge varowa nemuzi patino imba tichavasiya vatisi kunyara muromo kunge masese Saka pifaya Vandikwate vana vandinindeka Ndaita vafara vakuchamseka tachikaskiri Atakutenderera kuita unge piri saka niyo ninja T, chivabvunza kuti chi tavanotengera ndati ndaichi akuri kumangoma chavasiya vatisi kumangoma tina matesa tina limiti Wanaroji manya dina vibaya Pakopira moto kunge bana rege fire Atize katire kutonza waya Ndakagaranda vatipa kujitato fire andina ninja T, vachafunza kuti chi vachafunduka kunge varowa nemuzi patino imba tichavasiya vatisi kunyara muromo kunge masese apifaya ndakava udza handibatike pati iyo vanoshowera ndikundike vachazonditsvaka pati handiwanike pifaya zvemangoma zvandipanike kuti manya pati bigi inini pachiriki fanika peni yaninga pere ingi chedambiri kutodarika ana ningi vachatofunga kuti ini ndini riki Wanaroji manya dina vibaya Pakopira moto kunge bana rege fire Atize katire kutonza waya Ndakagaranda vatipa kujitato fire andina ninja T, vachafunza kuti chi vachafunduka kunge varowa nemuzi patino imba tichavasiya vatisi kunyara muromo kunge masese ekirikidadata there's no danger Timakafa kushkatafa ndopanati manexi pinda muranexi handizisimbini handiinterest kuri kumangoma ine ndinobata fast eyechindila eyo lake jen eshesibi SBP Broadcast